kulendi. Renera kudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe paita nyaya panapa iri kuitika iyo yekwava Mwazha iko zvinezvi pakaipa tiri kuti ibad news iri good news futi at the same time because kune vamwe vanenge vabudirira side ravo inenge iri good news. Nyaya ndiri kutambira panapa ndeyekuti vaMwazha havasi kuzovigwa muHeroes Acre, ndo nyaya iri panapa. Vari kuvigwa kunonzi kuguvambwa kuchivu musi weFriday ndo kuri kuenda kunovigwa vaMwazha zvekuti vakanzi national hero kana vachizonikirikina status yeku national hero vazonovigwa kuHeroes Acre dzingoriwo nyaya dzenyu. Ivo nemhuri yavo vatogadzirira kuguvambwa kwavo chishanu zvekuzonzi aya vanozonofanira kunge vachivigwa kuna naSunday ikoko because vanga hurumende inenge yatogadzirira katozoenda tonodidi tonoridza kuti toti gamba ravigwa gamba raita sei. Varamba kuvigwa muHeroes Acre same as Mudharaguti akapiwa futi national hero status iyoyo but akazongoenda kunovigwa kwake kwaakaningirikina kugomo rake kubhindura uko. I don't know kuti chii chiri kuitika nevanhu vemachechi ava vari kupatya here paHeroes Acre kana kuti vari kupaita sei. But zvinongonyadzisa futi segovernment kuti mune matoti munhu hero ningirikini obva aramba kunopavigwa ipapo ende kune tone vamwe vanhu vaideserva kunge vachivigwa ipapo but vakaparambidzwa vanzi deserve kuningirira munge muchipinda ipapo. I feel sorry for this government nekunyadziswa kwairi kuitwa nevanhu vakawanda. Vana vevanhu paZimbabwe vari kunyadzisa kwete zvekumbotamba ba kutoti hurumende ichironga zvayo vachironga zvavo. Chakazoitika gore riya kana muchiri kurangarira Mugabe anga atogadzirirwa chimuziyamu chake chichitogadzirwa zvikanzi vaMugabe vanozoiswa muchimuziyamu muti wozodai tozopota chinodai so zvakatongoendawo nepamwe. Hurumende yakatongotambisa maresources up to now ukaenda kuHeroes Acre chiriko chimuziyamu chachatotanga kutogadzirwa chinzi chikuvakirwa vaMugabe ameno ndichichaiswa ani chimuziyamu chacho because chinozorwadza ipapo ndechekuti dhiri racho rese rinenge richiitwa especially nestate rinenge riri dhiri rekuti rinenge richicosta mamillions andimukuzviona. But it happens sometimes, zvinoitika zvinongowanika. Ndisida kunyanyopedza nguva yenyu yakanyanya because ndikutorwadziona mudhara Mwazha but at the same time I'm celebrating his life because zvinhu zvokuti tinofanira kutepa to that glory yakanikiri that anointing kurarama 107 years is not a joke. Vazhinji venyu hamusvike nemahurira muri kuita aya gaya iwo nehombe dzouri kuvhura iwewe wodzinosvika 107 aya nyatsonditarisa aiwa zvimwe ngatimbotarisana face to face. Look at me unosvika 107 iwo daningirikini wako aya nezvamuri kuita zvezvia never ever hazviitike zvekumhanya. So ukaona vanhu vakaita sana Mwazha chinje titakuda kutobvunza kuti nai vakazvigonawo sei kuti vange vachisvika ipapo kuchengetwa kusvika pamakuriro aya dzinenge dzitori nyasha chaidzo. But without wasting much of a time, vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastart permit. Pane kambani inonzi Education Research ndo dzega shasha idzodzo vanokwanisa kukuitirai usina work permit kana start permit but uine passport iri valid. Education Research yakakumirira manyai munoregister makambani muvhurirwa maFNB business account musina mapermit mungori nemapassport chete iyo iri valid. And the good thing about Education Research iri reliable and affordable. Asi vanhu vekuti ukati ndazosenda mari yangu ndazodai havachadaire phone no ikambani iri professional zvamatowirirana zvamatotaurirana musaatyire kure endai taurai navo dairai maningirikini nacho tambirai mudhuze mubatsirikane usazoswera uchitambira mari yako yesalary muaccount dzevamwe vanhu because you never know mazimba anokutiza one day kana kuti mwanenge achitorwadziwa newe achikuchaja mari every day wedzera kamari kakadai so hazvisi right, hazvisi zvinhu zvakanaka izvozvo. But kuna mukoma Owen ndo kuri kumhanyira munhu wese vari kukubhadharisa yamaaccount vazhinji vacho vaya ndoko vakatoponerawo. Saka iwo unless kana wakatopusawo zvako ndopo unozotadza kuenda ikoko. But kana uri munhu akachenjera wakuda kumbowanawo kana matenders contact mukoma Owen, number ndasiya pasi.